Imimi zvototorora nevanhu vari kutipedza nezvo zvamunoziva hazvishandi. Imati pamakatadza kuuya makashaya mari. Vanhu vamukutaura ivavo kuti toda kunovatora nemota nhasi, hakuna munhu anosara. Handiti? Hatisi kuda zvekuti vanhu varamba vachifa. Imimi vanhu vanga vana vakafa, imi tichitagara temi. Chichamukagadzisa chii? Hatitadzire mudhara vasipo. Tunoenda kuHarare mudhara. Hakuna munhu anombotityisa pavanhu. Isi tosangana navo mabhuru chaanobhomwa kumakumba. Havati havana basa vai. Ngatichenese musha titengewo maG6 arifamba nevamwe. Kwezvo tinofamba nekasikoro mutaundi. Koita mhosva ndechi. Chera gomba 50 meters utazokubata kana mari. Munhu akangorova kana 10 meters ari wakechi. Takamboikura nezvayo munguva yadarika iyi. Mhuri iyi yekwamapisa ifemiri. Vanhu vaivatisoro vekuchemedzana mumhuri, kufungirana nekuita sei. Saka yakanga ine vana mukati vakamisana uroyi chaiwo. Saka vauya kuno ndobva tati aiyo hakuna vana vanoisana baba padare makuna kuru. Asi nyaya iripo ndeyekuti taakukudzorerai kumba semhuri. Mozotinodzoka manje mane dare rimwe chete. Vana baba mavaona mataurirana kuti zvii zvataakuita padambudziko riri pai riri mumusha. Saka nhasi vadzoka. Pana vana baba vamwe vakanga vasipo, hameno nhasi ndo vauya kahwana. Pane vamwe futi vari kupi vamwe wacho? Vamwe wacho mumwe ari kubasa akafona. Mumwe aiti anovhara nhasi, mumwe ndianga achiti atafonera achiti ndashaya mari. Vakambouya pane mwasipo. Handi vakanga vasipo musi yaitu chete. Nhasi pane hwana auya ka. Pautu hwavo kavakanga vasipo. Ko pana akanga aripo. Akanga aripo ndiye asina kuuya ari kuti ndashaya mari. Ndashaya mari. Ko makadi kumeka shuwa chekuti sevanhu kuda kugadzirisa shuwa. Hana mari, maimutsvagira kamari. Anonoka kutiudza. Anonoka kutaura. Atozotitaura tapa tati neshure kuti ari kusvika. Aiwa. Saka inyaya yakanaka. Inyaya yakanaka. Alipo yakamboti representera nyaya ndiwe kayo. Nhasi mambo varipo. Chimbo representa nyaya yako. Pamusoro wembamono. Yanogara muno Muchegu. Ndogara muno Muchegu. Takauya nenhau yedu panapa. Ndai titaure nayo. Wose takambogara pasi semhuri nana baba ivavo. Pakashaya tete last month hari. Tete vashaya, isusu ndanga ndiri kuno. Ndara wakazondifondera vachinditi tete vaita sei vashaya. Vatakwira kwataenda kuHarare. Takwira taenda kuHarare kuya takasvikako. Takatosvikako kwatomboyamawo madzimai anga ariko. Vakatsanangura zvavakatsanangura isanga tisipo. Ana mudhara vakatitaura kuti madzimai vauya vati pane zvinhu zviripo mumusha kunana baba kuno kwataurwa chi pane zvinhu zviripo. Isati ndachataiziva. Ndobva tati saka inhau itoita sei? Zvikanzi ngatifambei. Madzimai aya vakabva vatoti takabva taenda kuchiweshi kunoviga tete vaya. Tadzoka kuchiweshi zvikanzi munhu wese ngatisanganei kumusha. Tasangana kumusha madzimai aya vakambenge vabata dare riya vakabva vaya kumusha kwayo. Ndobva vatsananguruwo futi sezvavakambenge vatsananguruwo zvatakasvika kudzwana nababa. Isi ndopatika nokuti nyaya itato nenguva tichifamba tichitoinzwa. Pese panofiwa munhu nyaya inotaurika seizvo. The same nyaya inenge ichinotaurika kuti mumusha umu mune chinhu chirimo chikudaropa chisati chaguta. Saka ndopatakagara pasi. Tikati toita sei nana mudhara nemaonero amukuti achi? Panzina mambo. Hamutoziva kuti chinoguta riri ropa. Hatoziva. Wozi papa munhu akafa last month December unouya achitaura kuti vari toda mumwe futi. Kwese kwatitoya kutonzi December vanofanira kutodonha mumwe apa. Saka vatisi kuziva kuti anonangwa ndiani manje. Saka isusu nyaya takamboiti taurei. Vamwe vachiti handisangane kumusha sezvavakaita pamawiri avaita. Vamwe vacho havana kuuya. Pataonana tagara pasi nemakomana patataona tikati nyaya iyi ndana baba kuti kuonana nawo hazviiti. Saka nyaya iri panapa isi ngationesanei. Tochiendesa nyaya iyi kwamambo. Nyaya kana taendesa kwamambo
tochipiwa gwara kuti kana chipiwa munhu anodzura zvinhu zvodzura zvinhu tobataudza mudhara mukuru vakati aiwa vakomana nyaya yenyu yakanaka asi nyaya iripo ndekuti vamwe vakomana varipo vanotedzera ndina vangwane nharo nandivakwanisi asi mukana muchikwanisa nyaya yavakomana chisundai nyaya ndekupi iende mberi tichenyurwe zvitasei zviperi nekuti izvi zvinotongoshanda hana dziri mumaoko isi pamwe topinda pasi pengoti nokoti pamwe pachadzirika pamwe ndini anoona saka manje kurarama kuri kunetsa nyaya iri pana tisimudza mupamombe ndekuti mukwanise kutibatsira zuva ranhasi dai zvaitobvira chero nhasi mati ava tu varungwa pane vamwe vakanga vari pari vari tu nevava nyaya iri kutaurwa nevana haina kuipa isi totoda kuti musha uchene mambo pamusoro ipapo mupamo muchibatsirana ipapo kutionesane hongu danho rakatorwa nevana idanho rakanaka harina kuipa asi kana tichibopa mombe ngatirege kubopa nekumuswe isi tina ana baba varipo pamberi pedu ana baba ava nhaurwa pakushaka kwakaita musikanamo inhaurwa yanga yambotitaurikei tichinzi tichafamba pamwe chete semhuri tiende kugata tinzwa kuti chii chiri kuitika mumusha saka nhaurwa yakazosvika kuno dzimwe dzimba dzataifanira kunge takasimudzana nadzo dzisina kunge dzasvikirwa tina tete vakasara tikangoti ndiye babakadzi aripo koita nababa mudiki vamwe varipo kozoita tine mukoma mukuru aripo ari padhamvura nehanzvadzi futi iripo pataironapo vese ivanhu ivava vanofanira kuuya because zvinhu zvatinoda kufambira izvizvi hatiziva kuti zviri kubva kumba ipi anazvo wacho ndiani isi tinogona kufamba takadai tine imwe imba yakamira iri yega iyo imwe imba iyoyi kana zvinhu zvichibva uku zvichiva zobaya uku isi tikatadza kuziisa kuti imimi ngatifambei tione kuti chii chiri kutipedza hatina maitiro atinozoita kana taakuenda uku isi tinogona kuzvifambira kunoku totsvaga pfuti yedu kunoku asi kuti inonobaya uku kunova ndo kuri kubva zvinhu zviri nani kuti munhu azive kuti ndiri kubayiwa nechandakatakura pane kuti tiite munhu wokufuta saka isusu mafambiro anga akaita vana hongu vana kuuya kunoku ishungu havana kutadza kuuya kwavakaita kunoku ishungu asi maitiro avakaita ashewa aita kuti manje tiwachiwana simba rekuti uku kana svika kumukoma mukuru kana mutaura nhawirwa iyoyi akakakavara takukwidzana kuuya kunoku kuti ndiye munhu ataitsvaga kuti adi tifambidzane naye but ari kukakavara kudi kuuya kunoku ndo maonero angu pamombe kuda mukana munotaurana futi inise maonero angu ka because kwachinhu chiri kunzi December pamusoro ndibotaura mureva nyaya mutaura yakanaka isusu mawiri atakaita kuno kumureva istage twilight imimi zvokutotaura nevanhu vari kutipedza nezvo zvamunoziva hashandi imati pamba katadza kuuya makashaya mari vanhu vamukutaura ivava kuti todaona vatora nemota nhasi hakuna munhu anosara handiti hatisi kuda zvekuti vanhu varamba vachifa imimi vanhu vanga vana vakafa imi tichitagate imimi chichamukagadzisa chii hapana mbofambiwazve aiwa mudara musati hapana kufambiwa imimi kwese kwataienda paifiwa pakafa vanhu vangane oright kusvika pane munhu afa nhasi chamakagadzirisa imimi chii zvingani zvatainzwa imimi anzai makapaenda ipi ndo patiri kuti kakuya kwataita kuno kudari kwamupamombeka zvanakazve nyaya yatavinga nhasi mureva kana mamusina kuiziva tichipedzerwa pano kana tipiwa munhu ima hamuna mari yebhazi toda kutsvaga mota yekudira dhizi yekutoisa hapana pamba panosara nhasi chero vari kuharire vasina kuuya toda kupedzera nhasi ndofunga kuuya kwataita kuno kusiya vana tatambudzika vanhu vari kufa vanhu vari kutambudzika asi tikatura matambudziko edu tikavaudza sana baba hapana chiri kubuda ndofunga munhu apedzisira kufa tete ava
takatotora vamwe vanhu murori vatowanda vakutiza, asi tataurirana isusu kuti tapedza kuviga tete takuchigadzirisa musha. Vanhu vakauya vakutiza, panofiwa pega pega vanhu vanotiza, tinosangana nerufu chete, tinosangana nerufu, hapana chinogadziriswa. Ipapa zviri kutaurwa zvaDhisemba izvi ichokwadi. Kwese kwatiri kufamba Dhisemba pari kufiwa, ende tikaudzwa zvinhu zvinotoitika munhu haarwari. Tikavaudza vana baba nekuvafonera nekuvafambira izvozvi takati handei kumusha tinosangana. Hakuna vamwe tu ndio vakauya, vamwe vakataura kuti nezvemabasa, vamwe vakataurawo maexcuse avo. Ati chabuda chacho chatabudisa pamakore ese kubva 2000 pasekuru vamapisa kusvika izvino, chii chatabudisa? Makambosangana here pakati penyu vana Murehwa mukabvunzana nimega kugadzisa chanetsa vana chii? Vari kuuya ukati hamuna. Nanhasi izvi dare rakataura kuti imi sana baba endai munogara pasi muonesane, makagara here pasi? Chekutanga hamuna. Pamusoro imwe vakazviziva here kuti vaifanira kugara pasi? Vakatoya muno pamomo tikati vana hamugone kuunzana baba kudai, endai munogara pasi. Zvino nhasi takusunungurai kuti munoisa chichemo chenyu kunana baba, handiti ndizvo? Sezvo vaviri vari muno vanzwa chichemo chamuinacho, asi kuti isusu sedare rechivanhu tigotungamira dare rekuti vana vakasungisana baba kuya kudai, kwete. Chidzokerai vana baba, munoronga pamwe chete nemhuri. Kana manowirirana zvamawirirana modzoka. Saka tati kudzoka kwavaita nhasi, aiwa vadzoka vane rimwe chete, handiti mapawana. Saka akanga ari pano umwe wachona vaitotaura pano kuti ipapa panobva pana panowirirana nevasara. Nhasi uno iyeye manje aona padaro takutofunga kuti ndiye airehwa nevakomana haana kuuya, ndiye nhasi pabva pauya umwe, handi mapawana. Papanga ndiye wanowirirana naye, wati iwe chiendawo nhasi indo adii ndosara. Saka mukadaro vana Murehwa hamuna wamuri kunyengedza. Pfuti idzi dzinombotanga dzicharova vamwe vanopera, handitika mangwana anochema ndiwe. Nokuti kana uriwo muridzi wepfutika uchashaya nokuviga. Vana mapedza, vana vanofanira kukutsvagirai sauti imakagara, mapedza vana vanofanira kuzoronga nekuvigwa kwenyu musi wokupedzesera, handiti mapawana. Madazonyoresa mumachembere kunonzi kunyora machembere, handiti mapawana. Ima mune venyu vana. Saka muri kuti kudii vana Murehwa? pamusoro pamunhu kubva kwatakaita kuno makati endai munogara pasi. Zvichiwa ndakavadedza, akauya kuno nemumwe asina kuuya, vakanga vasipo. Ndikazovafonera ndine vamwe vacho, ndikati mumwe ari kubasa, nanhasi ari kubasa, zvinanzi ari kuGwanda. Ndavasheedza tikataura, varume hanzi tigare pasi tirongesana baba, muredi akaronga uku, tiende pamwe chete kwamambo kwatiri kudiwa. Vakati chokwadi tinouya. Zvino nhasi ndatoshamisika vasina kuuya sekubvumirana kwatakaita. Ndokungana mwekutaurwa vana baba vedu havana kubatana. Pafa vanhu vakawanda kubva baba vavo, mai vavo, vakoma, vanin'ina, vanzvadzi, vanhu vese vari kutaura vakafa taigara pasi. But hapana kana chatakamboita chinoonekwa chekuti tati zvafa uyu nhasi, tabata ichi chinoonekwa kuti munhu zvafa, pane chagadzirwa, pane chabharwa. Hapana, tinongoungana nekufa chete. Vashaya takatomisa nyara dzedu yakaitwa tikati hatisi kuda nyara dzeitwa nemhaka yekuti hatiendi unopemberera kufa kwomunhu isusu, hatifadzwi nekufa kukuita vanhu. Vana baba vedu vatikataura navo saizvozvo, ende hazvinakidzi zvatakaita izvozvo takaita. Tofanira kugara tega togadzisana, togadzisa zvinhu zvemusha zvinomira zvakanaka. But kana isu vana takuya kuno tichikusumudza yana baba makatibereka, zvikura zvetiri kuzvidza, asi nekuda kwokuti zvatiri kusangana nazvo muupenyu nekurarama kwatiri kuita zviri kutorwadza. Saka kuisaona baba kuti chibuda munoka chive chinhu wani chichienda kuchoko nhasi. isu tatanga tichifunga taita lake rekuti mambo vari pano nhasi, nyaya iripo pamunhu, vanhu ndo vanozvibatsira
chinonzi kuzvibatsira. Handiti aungadedze muroyi agofarira kuenda kuti ndakutoenda kuya. Handiti ini ndichifungidzira kuti imimi vakomana imi mungadai muchitaura kuna mambo kuti mambo isusu nyange tikaona zvedu munhu anoti mombe imwe chete aiwa tinayo ameno tingabatsirika sei nokuti kune marimotika. Handiti TV ruko chikondrora uri panapa chidaidai. Inini chandisina kufara nacho chandapruvha kuti zveshuwa dare iri mambo haripere inhau yekuti vakomana ivava vaitotaura kuti patiri pano apa pane vanowirirana nevasipo. Handiti wani wachona haana kuuya, asi chandafarira manje chokuti baba vakuru mumhuri yavo ndevava varapa, saka vari pano ndova vanofanira kungotungamira vana vavo, vobatana nevana, vodii, mofambisa matare kana vasina zvavari kutya. Inadzira chandinotya pamusoro kuti kana pane kutya munozara kune paviri, kwete kutya kuti ndi mune zvinhu, kutya kusatumana taidhioni nemunhu anenge ane December ndini pamusoro ipomo nyaya yatakatarisa naye nhasi ndarama mukuru takavataura nyaya ingavambotipa vari kuremerwa nevanhu ava. Vanhu vane amara, saka isusuka chedangopedza monorodhisitore mama asingora zvimafanisa chatisingadi vana mukali inhau tozochema kunyanya mapona totongoramba tichitsvaga nzira dzinyore dzekugadzirisa dambudziko kuti mapona ndokuti tibatsire. Varipo vari kutofanira kupinda mudare, saka zvino tine nyaya yakafanana neyo nana baba chimboitai zvakati mungoonana nevamwe akuti mapona panouya vachitsvaga mabasa vanhu nditika vafonere pane vanhu kwatiri vanouya vachitsvaga mabasa enyaya dzakadai. Handiti ivavo ndo vatinenge tichiti isu kana vauya vachatsvaga tovati pane nyaya yakati pano. Handiti pane vamwe vanga vachitondifonera zvichida varipo pasi, handina kuda kuita matare navo, ndatidini kana paita vanhu vanenge vaine dambudziko rinodaimi, handiti tokusanganisai. Handiti mapona isusu dare redu harina n'anga dzakadaro, but kana munhu auya pano ukaona munhu achinoenda kutsvaga basa kuti ndinogona kuvapedzera vanhu ava, kuna mambo achitaura muromo iwoyo kuratidza kuti anozvitemba, anopedza. Handini mondinzwa? Ukaona munhu wonanga kuna mambo kuti ini ndinopedza izvi, anenge achizvitemba kuti chokwadi ndinodii. Saka isi tinokupai vanhu vakadaro kuti aiwa tinozovamirirawo kuti kana vakunyeperai vakundikana munoramba kubhadhara. Handiti mapanzwa modzoka navo kuti aiwa ngatidzokerei kuna mambo, pane zvataida zvisirizvo, hapana zvamakatiitira. Handitika kana tichirokubhadharai tokubhadharai pamasopani, tichikutendai pamasopani futi pamambo kuti aiwa basa redu takapedzerwa naye uyu munhu uyu mambo. Mukamunzwa vanhu vasangana nedambudziko fanike ratanga tiinaro mumusha, please makasununguka mambo, murume uyu anogona chi basa. Handiti basa rinopupurwa nevanhu vane dambudziko. Handiti mapanzwa? Isi tinotozodada nemunhu, handitika akugonerai mamupupurira. Handiti kwenyu hakuna matare, hakuna vanhukadzi here? Vakadzi variko vana tete nanana variko. Musaite matare mangwana amunovasiya. Hakuna vanhu vakanaka sevanhukadzi kana ndoda kupedza matare.
Andipapanzwa. Ezvangadai chitotiudza nemuroyi manje izvo zvangadai chitomutaura ipapa. Vachitiudza. Ndibaba araza. Ivo vaya bhuti vaya. Ndakazovatini. Vakazodai. Handiti makona. Dare rinenge chitodii. Richitobuda richifamba. Handiti makona. Sabu. Mushe. Muzhinji nhasi Friday tinenge tiri mumatare chataura nemi pamwe. Alright, munofona in after an hour. Okay. Alright. Saka nyaya tiinayo kuti tisarambe tichiita matare ekunge tiri kutamba nemadzimambo. Handiti. Ndanga ndichifunga kana munhu uchishanda namambo une word to say kana mambo vasipo ndimondinzwisisa CEO kana asipo manager anopa decision handitika but apa mambo varipo nhasi tinoda kuti ini ndozobatsiridza kuti no mambo dai tachingodai navo timboona handiti dai ndoga izvozvo ndakutodedza munhu ari kundinetsa achidawo nyaya yani yenyu ndatomponera kuti uchamari nhasi vanhu vaya vari pano uyai mubatane muende tozonzwa maresults achibuda kubva kune vavo ndo vanotiudza kuti waitei mushamari handiti wakwa then kumisha kwamunogara ikoko kune madzimambo eko handiti mabva kuno handiti tanga tiri kudare kwamupamombe ndokwatakasangana nehama iyi ichitiwo inogona izvi saka tata hatingaite izvi tisina kudii kukusuma iwo nenhau yechi inyaya yepamba penyu haina noramba haisi nyaya yemuraini inonzi makazviitirei handirambidzwe kuisa n'anga pamba pangu kai handirambidzwe kuisa mupostori pamba pangu handiti ndizvo but ndinosuma sabhuku muchitoona tauya dare ratiinaro muno mumusha nderakati saka tati kuitira mangwana panozowana chimwe chinodii chinoitika handiti kana iye wamatakura kuti toda kuti anotiitira churu monosvika kwekwe vakomana makurwa naye ataura kuti iwe dread iwe noti urombwa ndoda kukutaurirai hauna zera mazuva ano handiti makwa munogona kufara kukwanzi vadhara vaya ndo vari kuita izvi ingororombe iripo avo handiti mapanzi saka hatifarire gata rinonobata mai handiti mapawana kana tichiita zvinhu toisa mwoyo yedu pasi so handiti mese munosvika mubvunzana kampana tadai takanonokera kaka papa ipapa ndoda kukuudzai mwoyo yakatangidzira nezera handiti makamboona nyoka diki pamunonzwa kuchinzi nyoka huru haizvirume kana ikarova munhu sokuti haipedzeredze zvinhu zvayo inongokanda chete kuratidza zvino kaya kanobva katoshaya kuti kanoita sei kuti kanyatsorutsawo poizeni yese pamunhu handiti ndouroi zvauri saka hameno ana mukanyi pfungwa dzedu isu tinongoramba tichidzidzisana kuti shungu pache zvadzo dzinorwadzisa mwoyo yevanhu kuti ko chii chatashupanirana mumhuri vana vevamwe vachifara saka iye zvino ndanga ndichifunga kuti timbotsvaga n'anga dzangu kuti pane iri pedyo nditenge matotigonera izvozvo muri pano mowana munobatana nayo uzamuna chinorwadza mupamombe chekuti waenda uchida kunobvunza gomba rako wozwa zvinoda kuurayiwa saka endotozoona kuti gani gani ndauraya munhu ada kundiuraya rimwe dambudziko riripo mupamombe ndiriri hongu tinogona kuungana so tobvumirana chinhu hatibise pfuma yakati
vamwe vanobvuma ipa kuti nditobisa tabva panapa kuzomutaura kuti konaiwe zvawakati zviya nyaya inozosara yayo vanhu vaviri uye mukaita matara akadaro nyaya iyo yatinetsa nguva refu mukaita matara akadaro taburisa mari dzawanda dziri kusarira vanhu vaviri mari idzodzo dzobhadharwa nevanhu vaviri ndo vari kurwadziwa kudarika vanhu dai muri vamwe vanhu madanana munhu mawirirana maita chirwirangwe handiti ndo chinhu chakakosha. Kune vamwe vakatoya kumatare handiti haadi kuvekwenyu matare kuti mukavaona vasvika vai hapana chimwe kurwa chete handiti mapona kune misha yakadaro handiti ko hwenyu uroi washamisiriko uroi wokupedzana paukama vatorwa variko handiti vanoziva kuti ukanomudherera uyewo kwanhingi uyawo ukafunga kuti kunokanda maskadi missiles ako handiti anogona kunobatwa wotanga warwiswa neako handiti mapona tisati ndashandisa avo ndokandidzosera kunani kwauri zvichida wakangotsvaga chete kushandisa asi kudzivirira usingagone kuti iwari ako handiti mapona. Saka ndaikushuvirai nyaya yekuti mukaronga dare ripudzei dare iroro makabatana kuronga pamwe chete moita chinhu chenyu muchiwirirana handiti mapona. Saka vana baba vaya vamunoona vachiti vakataura munoenda mberi motsuka mumashure, chimwe chinenge chakuitika paya ndechekuti munhu umwe uroi haachahuda pati vana vari kuti huyai kamutorerwe uroi uhu pachena tosunungurana zvakaitika kana munhu achena handiti totanga kufamba tichienda mberi. Ukafamba muupenyu uchidhauta kuti nhasi kwaedza wouchira mangwana kuedza wouchira pabangaona 100 days wopika jere 100 days uchiuchira chete nokuti ukangomukota nhasi haashuwa aiwa ufane kuuchira kumunhu ufana kuuchira kuna Mwari tianofana kutendwa handiti. Then ivavo vanenge vachitaura kuti mangwana December chii anogona kukurongerai December iye yaasingagone kuzodarika nokuti upenyu hausi hausi hwake handiti mapona. Saka ndaifungidzira kuti regedzai ndiona nena mambo titore rimwe simba tikomishene zvandiri kuda todikiri Kozi tikapuwa shangu iti totongoziva kuti vasipo hatigadzire mudhara vasipo tinoenda kuHarare mudhara hakuna munhu anombotityisa pavanhu isi tosangana navo mabhuru chaanobhomwa kumakumba avati havana basa vai ngatichenese musha titengewo maG6 arifamba nevamwe kwezvoti tinofamba nekasikorosokoro mutaundi koitaka mhosva ndechi chera gomba 50 meters utadzokubatwa kana mari munhu akangorova kana 10 meters arwa keji